pazambara rakanaka retemberi. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Nokuti tinofamba nokutenda, hatifambi nokuona kwete. Mwari waropafadzai mazwi nekuti anotaura chokwadi. Amen. Mwari mubatsiri wedu dakara nazvino darirai mudziri nakoneba wana mai Mwari mubatsiri wedu dakara nazvino darirai mudziri kumafunga pawakabatsirwa nashaho imboita flashback imboita rewind kumafunga pawakabatsirwa Mwari timbosangana na Mwari. Taurari paroti pauti neighbor nasi Mwari vanosangana neni. Hallelujah. Mwari vanosangana neni. Mari dzangu vanodzitonga nasi nhani dzangu dzinotopa. Nasi dzangu dzinotongwa nezita raJesu. Munoziya Matthew 28 theme yedu verse 19 to 20. Inobvati naizvozvo endai. Therefore go. Zvichireva ipo saka chinzi Bhaibheri inoda kutsanangurwa. Zvikangodzi naizvozvo endai hamunzwisise. Asi tikazosvika pakutsanangura kuti zvinomboreweiko. Pakanzi therefore go naizvozvo endai. Kureva kuti pakunzi endai pane wakatombomiswa. All right. Hallelujah, hallelujah. Ndiwe iwewe uri panyanga wakanzi enda. Wamwe wakatombomiswa. Hallelujah. Kune vamwe kumadzinza wari better than you. Vambori paposi kuti iwewe umboita basa. Hallelujah, hallelujah. Vanoziva sequence yerobot inotombomisa vamwe vachienda. Hallelujah, hallelujah. Iwe uri kuitei munguva yawakanzi endai. Hallelujah, hallelujah. Kune anonzi endai oramba akastika. Hallelujah, hallelujah. Tuguma ari pauti pekuti wakanzi enda. Hallelujah, hallelujah. Wakanzi enda unoita basa. Usorasha kwanda usimudza mukati menguva ino. Unoti with God all things are possible. Hallelujah, hallelujah. With God all
some things are possible. Hallelujah, hallelujah. Saka with God, all things are possible. Biriku mana komana. Hallelujah, hallelujah. Tichatanga neiri kuna Luke 18 verse 10 kusvika verse 17. Pane nyaya iripo yemumwe mukadzi. Taurarira kuti pakuti mumwe mukadzi ukaona zita rako richiri kutaurwa zvakanaka, zvichakanaka, zvichiri right maikuru. Hallelujah, hallelujah. Ukaona zita richiri kubuda zvakanaka, upenyu hwenyu huchiri pakanaka. Hallelujah, hallelujah. Mumwe mukadzi. Hallelujah, hallelujah. Unozviziva here kana kuti uri musituation vanhu vanogona kukanganwa zita rako, zita resituation ndorosimudzwa. Haleluya, haleluya. Vanhu vanogona kukanganwa zita rako, asi chinondishamisa hanzi pakanga paine umwe mukadzi pano anga aine makore 18 ari musituation dhata ravakagona kuchengeta nderenguva yagara mudzimai unoyu musituation, asi kuti anonzi hani zvakasara. Hallelujah, hallelujah. Zvavakagona ndezvekuziya nguva yakagara musituation. Mudzimai unoyu, hallelujah, mumwe mukadzi ndauya kuadresa umwe munhu asingazikanwe. Unogona kusazikana pano pachechi, but denga rinokuziwa. Unogona kunge usingazikane kana mukomiti ipi haumo. Jesu wakaurirawo wakadaro. Today is your day. Hallelujah. Yeah. Amen, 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 amen. Musekera munhu ari pachibhako pane zvauda kutoitika. Musekera pane zvauda kutoitika. Hallelujah, hallelujah. Takutoreva, takuda kutoenda. Kana ini mota inoti hallelujah. Takureva pane patakuda kutorwa kuenda naJehovha muzuva ranhasi. Amen. Amen. Hanzi wakanga uri musi weSabata. Like this day on a Saturday. Hallelujah, hallelujah. Saturday ine ndo zuva reSabata rinowerekwa kuzi Sabata kana ari ma7 day anototanga kundiwevera kuti this is the Sabbath day. Yeah. Hallelujah, hallelujah. Rakanga riri zuva reSabata. Jesu anopinda mutemberi. Jesu anopinda mutemberi. Amen, amen, amen. Apinda mutemberi anotanga kudzidzisa. Amen. Ndikuona anotofura magwaro. Anovhura magwaro achidzidzisa. Anovhura magwaro achidzidzisa. Mweya washe uri pamusoro pangu. Wakandizodza kuti ndiparidze ivhangeri kuvarombo, kuita kuti vasingawani vaonezve, vakasungwa vasunungurwe, uye nekuparidza gore rashe kuvanhu. Jesu ari kudzidzisa. Haleluya. Arimo imomo mukudzidzisa. Arimo mukudzidzisa imo. Pakanga paine umwe mukadzi wasimudzwa neBhaibheri. Mukadzi akanga aine issue. Hallelujah. A long-standing issues. Hallelujah. There might be someone here with long-standing issues. Hallelujah. Amen, amen, amen. But Jesus is in the city. Hallelujah. This Sabbath day. Hallelujah. Jesus is in the city. This Sabbath. Hallelujah. Just like that. Hallelujah. Jesus is here for you. Jesus is here for you. Mukadzi unoyo anga akagara. Angagara mukadzuno munozviziva here kuti kana ukanga uine nyaya dzako vanhu vanogona kuisira kana cheya chavaigona vanhu vemuchechi kumuisira cheya kuti vapei cheya. Kuna vanogona kuisira cheya mukati peupenyu kuti urambe wakagara. Haleluya. Amen, amen, amen. Hakuna zita
situation kadiki diki nekuchecha muchada kuenda mune mangotaura kuti zvakati tsaka. This woman for 18 years kana akatenda my services ese akatenda about 1,000 services. Hallelujah. Pasina chabuda. Amen. 1,000 services. Pasina chabuda. Ndumona chemamba chenda ucheshi. Musana wakanga wakapenda. Anza yanga ine zviro zvinitapo. Mweya uchina uripo. Musana wachibva wapenda. Hallelujah. Achishingirira kuenda kuimba yangu. Ndikuona mukadzi aita zvekucheka kusheka kudai. Kana akanga ari madiagnosis epasi pano akanga akaitwa akapera. Hallelujah. Kana akanga akamboenda kuma medical doctors wakanga wakaita diagnosis neprognosis zvese. Hallelujah. But chakanga chabuda vakanga pasina. Hallelujah. Madoctors saw achitaura with the capacity of their learning. Wachibva wataura kusvika pavanosvika kuti it must be something arthritis. I diagnosed arthritis. Hallelujah. Vachibvutsurira musoro kuti ndo zvakatenderana. Hallelujah. Amen. Umwe doctor achibva ataura kuti it has something to do with the spinal cord. Hallelujah. So I think there is need for lumbar puncture. Hallelujah. Amen. Achipendeswa musana wachiedza zvavaigona kuita. Hallelujah. But zvakakona. Mukadzi uno for 18 years achifamba akadai so. Achienda kuimba yamwa. Maoko achiita zvekusheka. Kana dai asinganzwa musha. This woman aishingirira kuenda kuimba yaMwari. Achiita netumimbi kwake. Imwi muri. Tenzi. Wachidarika kune paunogona kutodarikwa kana newane motikari dzavo. Don't worry in that situation. Nguva inokwana. Hallelujah. Kana ngari nguva yekunaya maya waitwatudzirwa madhaka wari pasaidi perod wachimbozorora. Hallelujah. Wasumudzira for 18 years. Wasumudzira. Buzari parutivi papa. But how long have you been in that situation? Yawatonetera kudai. Kune mudzimai akanga akakongonyara kana. Kune mudzimai anga asingagonekana nekufamba. Hallelujah. Kuti aona zviri padenga izvo. Akanga asingakwanisa kuzviona. Level yake yakanga iri yepasi. Hallelujah. Bana ari pano ari kungonzi aone zvepasi. Hallelujah. Jesus is in the city. Hallelujah. Jesu ari pano. There is no situation which is permanent. There is no situation which is too extraordinary for God. And you are man and remember. Sadifura. Hallelujah. Don't worry, one watch it out. Imi munaziwa kana kuri Ruwadzano aienda zvake pachishanu. But vanhu vakangooneta nekutaura. Mukadzi uno ine age yake zvanga zvisingaenderani nemakore ake nenhamo. Ngati pamwe zvako zviri kuenderana here. Hallelujah. Vanhu unotozoitawo kutsanangurira kuti zvamunondiona ndiri kuma 40 asi zvakanga
akatadza apa ndiana achinzwa mukadzi chieni kwakamotadza ndiana akatadza marriage yako inogona kunge yakaparara but vanobvunza chikonzero ndiani kwaakatadza. Hallelujah, hallelujah, amen, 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 hallelujah. Don't worry about that. Hallelujah. Basa rinogona kunge risiri kutamba mujoni muno vanhu vanoda kubvunza mareason kuti ndiani kwaakatadza. Hallelujah. Inga basa harinetsi vaniko iye zvake zvinoita sei mukadzi uno yaita asvika kuchechi opuwa che. Hallelujah. Ndipei che opuwa che anzi mupei che. Hallelujah, hallelujah. Ogara basi agara kudai panonzi munamata mudzimai pamwanga asingatombopuwa kuti anamata newasvini. Hallelujah, hallelujah. Panoibva kwaya mukadzi uno yangoita kahaming aripo. Hallelujah, akagara pache kuti asimuke zvanga zvisiri nyore. Vamwe vachipa matestimoni kuti zvinhu zvangu kumba kwangu ukaona zvinhu zvisiri kupindurika pane zvikakushaisha kwauri kuita kunamata nekuti Mwari vari kupindura. Kune vanhu vanodaro vanoshotesa vamwe. Haleluya, haleluya. Kuti zvake zvaita anoshotesa vamwe. Haleluya. Mwari vari mumazuva ekupindura vanhu. Ona usati wapindurwa mukadzi unoyo achinzwa zvirimo. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Vanhu vakanyanya kutaura wozomunzwa chinyadara moyo wangu Jesu ndiye zviro zvese zviri pasi inzwai zvakasikwa ndiri. Uyai Jesu Kristu, uyai pano Kristu, uyaiwo kadzuno kana vairorwa vamwe hana kurorwa kana chirwere ichi chakamutangira aine 5 years kana 10 years nguva yekurorwa yanga isati yasvika haana kutomboziva kuti kurorwa chii. Ende munozviziva kuna vanhu vane manyemwe vakasvika pano vanhu vasina kurorwa ndo pavada kutanga kutaura nezvevarume wavo. Haleluya, haleluya. Tanga vaongorora chikwata chauri kufamba nacho wozotaura nyaya yako. Haleluya. Tanga vaongorora chikwata chaunofamba nacho wozotaura nyaya yako. Haleluya. Wanawa inini pamukadzi unoyu ndaitowatora iwe muwengi wako kana pane vanhu vanotaura zvinhu zviri negative about your life iwe mushandise. Penina akashandiswa nahana kuti zvake zviite. Usarwadziwe nemuwengi wako but use him or her as a catalyst. Hallelujah, hallelujah. A catalyst. Use him as a catalyst. A catalyst. Basa catalyst kana in enzyme is to speed up the reaction. Hallelujah, hallelujah. Muwengi wangu ndinotomushandisa for him or her to speed up my reaction of praying. Hallelujah, hallelujah. Achitaura inchidaizira ndinokudaidza Ishewe uyaiwo pano ndinokudaidza Ishe uyaiwo pano ndinokudaidza Ishe uyaiwo pano Ishe wangu zuva rakatira kwani in the fullness of time. When God says yes, no one can say no to my situation. When God says yes, who can say no? Hakuna andoramba. Kana Jehovah atendera, hapana andoramba. If he says run, I can run. Hallelujah, hallelujah. If he can say walk, I can let walk like a daisy before my enemies. Hallelujah, hallelujah. Nekuti ndinani kana Mwari warewa. Who are you to say no? Jesu anomuloketa ari mukati mevanhu zvikazimai kudaidza zvikazimai uyai kuno kuda kubhilivhisa waya. Amen, amen, amen. Vanokoshesa sabata vasingakoshese vanhu. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Mukadzi uno uya ndiri kumuona ndasiya tsvimbo yangu ari kufamba
achifamba zvishoma nezvishoma, achifamba zvishoma nezvishoma, achitsvaga nzira yake kuenda kwaiwana Jesu. Haleluya. Wese vanobvokuita wepasi wachakuvhurira nzira. Haleluya, haleluya. Wese vari kumbokutaura kuti hazvigoneka, vachakuvhurira nzira. Haleluya, haleluya. Nekuti kana wadanwa naMwari hamugone kubhuloka. Amen. Achibva wafamba ake zvishoma nezvishoma. Amen. Kana nguva yaMwari kana wavhura dhoo rekuchata haikona kuzomhanya. Amen, amen, amen. Vako zvishoma nezvishoma. Amen. Hallelujah, hallelujah. Take your time, take your time. Amen, amen, amen. Ukadzino anosvika paiwana Jesu. Jesu vanobva vataura kuti mukunda. Amen, amen, amen. Mukunda. Denda rako rapora. Denda rako rapera. Amen, amen. Mune dzimwe mhiko iwewe dzawakataurwa kuti hadzipere. Nhasi we are going to put a full stop. Hallelujah, hallelujah. We are going to put a full stop. Tauya kubva kuZimbabwe kunozvivharisa nezita raJesu weNazareta. Tauya kunozvivharisa nezita raJesu Kristu weNazareta. Imi munozviziva here kuti when grace speaks, nyasha dzikange dzataura so, hazvina basa kuti wakanga uri musi weSaturday, wakanga uri musi weSabata. Kana nyasha dzataura muupenyu hwako, hazvina basa kuti chingani. Haleluya, haleluya. WeSaturday ivavo varimo opposition. Mwari anoita nyimwe rekuona wadzivisi varipo, ndo patotaura kuti vanogadzira tafura mberi kwemhandu dziripo. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Mwari akatozviona kuti vari muno vazhinja havasi kufara, vari kuda kuti mukadzi arambe ari muposition. Amen, amen, amen. Kuti mukatenge mota mukaigona. Mwana uri kuZimbabwe wakazopedza here kudzidzisa she. Shamwari zvimwe zvinhu ita zvinoenderana newe. Haleluya, haleluya. Kana ndinoti try fanasta right. Ndinoti naimonyana rastie. Nezita raJesu Kristu weNazareta. My enemies will see you where they don't expect to see you. Amen, amen, amen. They will see you where they don't expect to see you. Amen, amen, amen. When grace speaks, protocols are suspended. Laws are broken. Even connections are needless. Hallelujah. Conditions. Hallelujah, hallelujah. Kuti zvingaita here pananingi. Nasi zvinoita. Hallelujah, because Jesus is in the city. Nasi zvangu zvinoita. For with God all things are possible. Hallelujah. Nekuti vanhu vane zvavanotarisa kuti for germination to take place there must be conditions necessary for germination. Hallelujah, hallelujah. Wakafoira chikoro chinzwa inini. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. They know kuti germination iti. There are conditions necessary for that, which are good supply of water, good supply of oxygen, optimum temperature of about 25 degrees Celsius. Hallelujah. With or without those conditions, kana nyasha dzamwari dzasvika zvinogoneka. Hallelujah, hallelujah. Zvinoita, don't lose hope. Don't lose hope. Zvinoita nezita raJesu. Kana ne munamato wake wauya nayo here panguva ine nezita raJesu. Na 2 Corinthians chapter 5 verse 7 tinofamba nekutenda. Hatifambi nekuona. Zvese zvauri kuona izvo ndezvekunyema. Isu tiri vekutenda. Haleluya. Zvese zvauri kuona izvo tiri kuiswa newakaipa pamberi pako izvo ndezvekunyema. Haleluya. Iwe unotofamba kuti I decree. I declare. Chilema chisina zita.
chisina zita icho chakanga chakatonyanyirwa nekuti nzvimbo yainzi beautiful gate yanga yakanakira vanhu asi yanga asina kunakirwa nayo. Unogona kugara mucape town muno uchiendawo uchipindawo mucentury city maproblems unawo. Haleluya, haleluya, amen, amen, haleluya, haleluya. Unogona kutoendawo kumvura kunoenda wangu. Haleluya, haleluya. But zvisina kumirira zvakanaka. Beautiful gate. Ndari pako zvako zvakakumirira sei shamani? Zvako zvakakumirira sei? We are in a beautiful country. Hallelujah, with interesting places. But zvako zvakakumirira sei? Hallelujah, hallelujah. Amen. Aikatiwa pamusiwo wetemberi murume uno. Mangwanani nemanheru. There are some people who might be benefiting from you. Iwe uchishanda mari yacho hauioni kuti inoendepi. Haleluya, kunopuwa 10,000 rand. Haleluya, hauioni kuti inoendepi. Tauya kunozvivharisa nezita raJesu. Tauya kunozvivharisa. Amen, amen, amen. Haleluya. Murume uno une wangaweri kana wakamboendawo kumachiremba asi akanzanza akazvarwa akadaro. Yeah. Hallelujah. Amen. Kana kuri mapostori nofunga unga watomboenda waneta. Bona kuti uya achapeitu. Chataka kutoita kumushingirira kumutakura mangwanani nemanherutori ya marina. Hallelujah. Hallelujah. Kudoenda mapostori kuya kuti tinotosekerera kana kuti tinokuziwa. Une bagaburi chirema chako ikoko kwese Maria pera wakati uyo hari useless. Bane vanhu vanogona kuona semunhu hari useless. Ukamazo kuti ngatichimuendesa ino ngatitendere ayambuke Limpopo arege kurumwa nemagarda chingoenda Cape Town. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Asi ngandikutaure ndichiti waimuisa mangwanani chawaigona kutakura womuisa pamangwanani nemanheru. Matakura Iva Jesu Imimiku Sikuipa Akaripa Jesu Dustinate wasvika wamugadzika pamusiwo ndopaidarika nevanhu but beauty ndopaipinda nevanhu nemani. Saka wakaronga strategically kuti tinotomugadzika nepanodarika vane mari toti agare ipapo. Haleluya. Murume unogara chirema ichi unogara pabeautiful gate. Amen. Unogara pabeautiful gate. Vano vane marriage yakagara pabeautiful gate. Hallelujah. Vane utano wakagara pabeautiful gate. Kutaura kwandiri kuita. Hallelujah, hallelujah. Akagara pabeautiful gate. Amen. Achitarisa vanhu vanouya. Achitarisa vanhu vanouya. Nzvimbo yake yanga iri dusty. Hallelujah. Amen. Ngai nzvimbo yake mangwana achiunzwa mangwanani nemanheru. Angatojaira masystems acho pamwe aizviitira tsvina aripo padustinate. Wasviniwa achidarika pamwe waitomuisa wopinda muchechi yake Sara ari panze pegeti. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Ndikuona murume uno achona unhu achingomudarika pamwe pacho mari haasati akwanisa target aitoziva kuti sadza kumba hakuna. Hallelujah. Amen.
Umbudita, one, see, I just are we. Is Romuno. Beautiful. South Africa, benefit anyone. Hallelujah, hallelujah. We make as beautiful. What you benefit of and watch it all what hallelujah. One watch it in them temper, I draw no chip in them temper. I draw no chip in them temper. Whenever slim fit what chip in them, I should make a son like a boy figure. One of the zero can win the situation, can help the chicken type on the figure. Hallelujah, that way very Jehovah Mahoko. Can I have a chicken type on the figures one hand with browsity? Hallelujah. Just get it, Abanocha Kuta, and Kutanga sing a family, Hana choice. Hallelujah. Who don't you say, what you pay you, Rama, una choice. Hallelujah. Jaganaka will not touch down, but you can't. Why? When you are to benefit anyway. Hallelujah. Rukumbiro wa metu hawawi. Habinuka. Muriti me penuka. Hallelujah, hallelujah. Oita tekunzi kwane maungira chikata hallelujah. Wanapita na Johani wanofamba wachuyane kwani. Baba vishoma. Iya akafunga tutaona walume wana mafuta wazangu zwaita ya fama. Hallelujah, hallelujah. Achitali satageti akakanyanya kutoda izira imbomira ipa. Nokumbira Ruwadzano. Unozviziva kuti kurarama kwangu ndimi ndinokumbira Ruwadzano. Vakaona varume awamira akafunga kuti zvangu zvaita. Pane pamwe pawakambonyora interview wewe ukafunga kuti zvako zvaita ikauya iri regret. Hallelujah. Pane pamwe pawakambofunga kuti this time zvabhadhara zvikaramba. Hallelujah. Tarisiro yake yakanga iri yemari. Shamwari upenyu hwako hausi kuda mari, uri kuda Jesu weNazareta. Hallelujah, hallelujah. Upenyu hwako hausi kuda matombo nemvura, uri kuda Jesu weNazareta. Hallelujah. Anoona varume vaya vauka anozvigadzirisa. Hallelujah. Anobva avataura ndinokumbira Ruwadzano. Pita anotaura navo zvikanzi tinangise, zvikanzi sirivhera nendarama hatina, vakanzi hatina. Amen, amen, amen. Vakanzi regret, ana yako yakarovoka rwadziwa. Kune maregrets akawanda akauya muupenyu hwako. But Jesus is in the city today. Hallelujah. Vakanzi hatina. A facial expression yake yakachinja. Hatina chatinacho tinangise shamwari. Tinangise. Anoteerera pane zvimwe zvinhu muupenyu zvinoda instructions to follow instructions. Hallelujah. Vakanzi tinangisa achibva atanga kunangisa pita kudai.
tikanzi Silivera nendarama atina asi muzita raJesu simuka ufambe hanzi vanomubatirana Peter anomubata neruoko mwengawi umwe wabata anomubata haleluya haleluya akasimuka akamira zvakanaka nemakumbo avo Peter naJohani vanofamba vachienda kutemberi iye anombotanga kuda kuona kuti zveshuwa zvaita here akamboita mapresa haleluya akamboita mapresa haleluya kana akasangana nebhora munzira akamborikiga uona kuti ndiri kutozvigonawo here pane zvimwe zvinoitawo mwapo pane zvimwe zvawanga usingagone zvauchatanga kugona as from today nezita raJesu weNazareta pane zvimwe zvinhu zvaakutanga kuitika nezita raJesu weNazareta anoitawo mwapo awachienda kutemberi chakandinakira murume uno anza yedu inowanika kuimba yaMwari akaziwa semunhu akanga apora aigona kutoenda hake kakumba achindonowabhilivhisa amen kune vamwe vanogona kusauya nezvitendo zvavo munhu wakomborerwa aonzira kuBeit Bridge haleluya kuti ndonobhilivhisa kuti ndaane motikari amen asi murume uno akaziya kuti zvabva amen ndiri kumuona anopinda mutemberi akarohwa nedzungu rekufara imi mukaona vanhu aifamba achita zvekusvetuka haleluya mukaona vanhu vanoita kasitepi kake kaanoita muimba yaMwari musiye yakadaro ane zvaakaona manga musipo pane zvandakaona vanhu vogona kuti anodada ayewa musiye yakadaro ane zvaakaona imi manga musipo haleluya angaifamba achita zvekutomuka amwe munhu ngaambodemonstrate kamboshekwa muwengi wako ashotwe muwengi wako amboshotwa muwengi wako amboshotwa nezita raJesu kuti moita zvekushetuka haleluya aishetuka achipinda mutemberi anopinda mutemberi aine nzungu rake imi munozviziva kuti nyasha dzaMwari order of service musi iwoyo haina kuteedzerwa nekuti pakani akanga apinda ari kuti pfee haleluya akangomunzwa achibva nechekuno chechi yesebva yacheuka haleluya iye akakomera chisiketi changa akapfekedzwa panzava haana kubvisa akapinda akadaro shamwari iwe kana wanzwiti asha uine hembe 1 don't worry about that inotova chovha vanhu nehembe 1 haleluya kuti swedera vasikana masiya chepa swedera haleluya amen mukadzi anomboita wari nazvo anomborwadziwa nazvo amen taura neibhavo kuti you see me where you don't expect to see me haleluya they will see you kana nebhegi rakadashanisa isu manewe wakambotiseka muupenyu watakazobhilivhisa watoona tiri paairport paRobert Mugabe wakati andiyere nemasango uya ndikwere nemasango kaya andiwere maitaku haleluya ndikati Mwari wakabva wapindura akati ndiwo waya wakabva mukutambudzika kukuru haleluya kazi ndiwanani ko wari kusunda mabhegi paairport ende paairport havari kuendwa nemabhegi edzunguka unomwendawo neari mazuva ano chingoti kukuru haleluya amen kudenga kuna Mwari pawaita hausvike gore rino unosvika nezita raJesu tinotumira moto kune wese wakabata twangu ngatidzoke pano nezita raJesu weNazareta kune wese wakabata twangu ngatidzoke nezita raJesu Kristu anotenderana neningawe fere kudenga maoko kuti zvangu ndinozvida nezita raJesu amen wakamona he was coming from this side zvinoodha inozikanwa kuti vanhu vanopinda nepakata but iye semunhu anga asina ziyi zvemucheche aipinda nese chero paapinda napo haleluya vakambodzwaya music wedwe
God's grace is sufficient. Wakashawiswa wakamira dai walipita president worship. Wakaona yangu tungamirwa chichaiwa nemunhu uri kubva. Uri kubva paDestimate. Wakutungamira praise and worship. Hallelujah, hallelujah.
Amen, amen, amen. Gorani kupilipisa watu. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ngakufane kufunzwa into baleta manyemwe kuchinja status. Hallelujah. Ndikabodifendi pasenjisi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Oshaya kuti shiri kufamba se. Hallelujah, hallelujah. Satani gorani. Ndango zishaya kuti shiri kufamba se. Amen, amen, amen. Tiri wenyasha. Kama tunonamata mnozviziva kuti kunamata upenzi kune vanhu vasingatende. Nekuti every day unogona kutoenda kuchechi. Monday waenda kukwaya practice. Chipiri panzi kune chipiri chiruwadzano kuona vanorwara. Chitatu zvikanzi tinofunga kuti tonamatire muchato kune muchato Saturday asikana. Chitatu waenda. China wekuchina wabva waenda kuchina. Chishanu kuchishanu. Saturday kumuchato. Sunday kuservice. Tichiita zviro zvaMwari unenge upenzi kune vanhu vasingatende. Kati one day tino withdraw. Nezita raJesu waNazareta. Tino withdraw. Amen. Nyasha kusiya vanhu vari muchechi. Waimbo kuvharira madho. Achi vanotozviziva maasha kuti kana konamatwa madho uye achizvinzwa ari panze ndosunda arisundikiri nesecurity. Hallelujah. Wachibva kuti waimbi titangirei muimbi. Wachibva kuti nyasha dzenyu kuti maiti zvinorema baba wewe zvakagoneka. Haleluya. Wakuchata masara kufa. Ende unenge uine kasutu kane kavhendika wako. Kavhendika nekachita language chipinda muchechi. Kwawenga. Tinoti Venesa. Baba wangu nemi zvakagoneka aya elele kumwe munhu ngazwa zvimwe zvinhu panguva ino nezita raJesu. Kumwe munhu ngazwa zvimwe zvinhu nezita raJesu. Kudenga kuna Mwari, kudenga kuna Mwari vanotonga. Kana dai zvakaiswa mumbiya tinoibreka panguva ino nezita raJesu. Tinoibreka nezita raJesu. Haleluya. Tinoimba wani kuti hakuna zita rinenge raJesu. Hakuna muri kurasika baba. Haleluya, haleluya. Mujoni muna hakuna zita rinenge raJesu. Kana nekudenga. Saka tinodeclare zvese zvakatumirwa kuupenyu hwakuti out nezita raJesu. But not broken. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. It's just a cave. Hallelujah, hallelujah. It's just a meander.
we are going somewhere. It's not yet over. Hallelujah, hallelujah. Kuna Jesu anoti pasina nzira. Wanauya wachisa nzira. Wanotaura mishoko rawo. For I will make all your crooked ways straight. Kuzvinonga zvinoitwa sudzwa pamweni. Kana ananya yake rambo mhanya achuya kumberi uno. Timboona kuti azviite. Nekuti soko raMwari rinoti ndiedzei muone. Kana ndikakusakuzarurirai mawindo ekudenga. Ndichidurura mamuri mhando nemhando dzemakomborero. Pana ane nyaya yake here andakuya nayo pamberi pana. Timbomutiraya Jesu, timbomuedza Jesu. Timbomuedza Jesu Mwari wamasimba ose. Asina nhoroondo yekukundikana. Vanhu ndo vanokundikana but Jesu havakundikana. Wekudzinza kwenyu ndo vakakundikana nesituation yako but Jesu havakundikani. Wekudzinza kwako newekumhuri kwako ndo wakati uri Rome. Jesu havaone Rome. Wekudzinza kwako ndo wakaisa 0 paupenyu hwako. Jesus.